ese anacho ndi umwe kana mukane mukadzi ndi umwe anacho ese nesaka isi simanje iwe ya mwana wake ndo babao ndo kana wakati mukaro dzedu kuwe apa pasana mari moroza Takatashi kumba kwawa, kumba kwetu. Kumba kwenyu sasa. Kwa siku kumba kwetu, kumba kwenyu. Ndio sababu. Sakaita kwenyu. Ndio kwangu. Bacho wane pasande biro kumbu yacho. Ronda tumani mache. Ndakasuka pase kwa. Bada onanda suka pase kwa. Baadaye ndipo mkoma yenye kama faraja dabapo baadaye ndipo pase marami baadaye zoende macheka ne msekunda ana mtumire sokora kuti muzotorwa ne basi ya lecho ndaku bebase kumbe kucheka pambane zona maamusa tumadi maamusa tumasuka na sekuru asatani baadaye ndipo kutora mambo chiramba Baba kwaanogara ikanhambo kubve muroda kubati kana uchiendeyo mbosina masha ekufamba kwacho umwe wamuzimba imwe mukazozikuya seitaura ndakazosokundikwa mutatu sokorasvika kubva ndachaya ufuti ndakeshoodanziona ndachaya futi kuota futi ukadaira mawataura kuti ishuwa akasheka vanhu pa8 ndakuvacheka kwautokurongedza pakutora motokari kutaenda macheka ndosaka ndakazosvika masikati yapo ndauya pano ndakashaika uyo mudzukuru wangu saka mudzukuru wangu wechipiri ndini chikandiro hama marani baba vangu ndivo vakanga vari vachiti vakaambe chechi nejohani ndino vakaendese kushuma Johani Kongosi semwana wavo nechechi yaambe mungu saka kuuya kwangu panapa kuye kochine muzukuru
mama, hebu tulie bana. Amazimba amaratumika sindoriva amarakwenda kuchakedziko
pamusoro varanda amwari hapana chiyu chakashatabuka ngezokundotaudzana sezvomunozwa kuti bocha ngezokundotaudzana haridi kudarikira pakuti muine umwe asi zvakandonaka pazviri manje tauye kuti tichiite basa manje kutaura basa tichiita iri basa chita iraini manje mutori zvidhina zvaitwapo zichikwire unei tichiite basa tichiite basa ari kutakura zvidhina kubva pazigomo kuisa pamusoro nesipidi yakanaka chaizvo spidi yawedzera kuno munhu achi ari kunhongera zvaakudonha manje zvaakude 2-3 anoronga kuti vari kuti zvinomuwira imi makuru mauye kuno ndinganimi mudzere mudzere ani mudzere ani tiri muri kuitei pana basa rei Mabosha